Okay. Okay. Iko zvino pavari kuenda kumatare uku takambotaura navo vakati tiri kudare kwaMambo Njelele asi mhuri yekwaMuchechetere hatisi kuiona. Mungadai mine chikonzero here chekuti maybe hatina kunge takokwa kana kuti chii? Zvisira kutaura nevekugwekwa handiti. Takaita paradzana tichiparadzana tichiti chiro inini ndaonzi tichenda inotora mombe nembudzi, mombe 1 mbudzi 2 idzodzo 3. Mouya tichichengeta chitunha tichinotora chitunha kugokwe mochari kukwekwe imi muchiya nemombe dzenyu kugokwe tosangana tobetserana kuchengeta iyi. Hazvive kuti meve mune mhosva muriyo. Saka tosangana ipapo zuva rinotevera racho tatounganidza zvinhu zvedu tikati toenda kugokwe tonotaura nyaya iyi takabva tazotanga kunzwa mafoni akupinda kubva kumapurisa kadai vachisiyana inazura haisati yapasi kusvika nanhasi kwemuzuva takapedza kutaura navo ingatovapo pazviitiko ipapo ndiribakuiona ivavo vamadzibaba kana muchitiza makamboya kunoko. Saka aukubva ipapo tikandichimurai chirege kuenda kugokwe nemombe nembudzi dzenyu chitunha chichatakurike nekuti chakuda kundichende kuHarare ndopatakaguma ipapo postmortem ekuHarare. Kubva ipapo patakaenda kugokwe dzimwe dzamadoksi nanhasi takangomirirawo kune kushomba hakuna mastation dai tichitomboendawo tichitombovawo pamaredhiyo kuti nyaya dzedu dzave pati. Saka iko zvinaititosiyai ikozvo ndikubvawo kwaTigere ndikutobva kuruviche zvezvo itosvikawo ikoko. Saka sezvinonataura kuti tokumbirwa nhamba dzevamwe kwaTigere ndakutozvipa kuti nguva yekutobva pano kusvika pamashoko amunoziva kana makamboya kuno kuSt George kuti ndinotsvaga umwe kwaTigere handingakwanise kukupai nhava handingakwanise kupa nhamba dzenyu kuti mutaurirane. Saka nhamba dzenyu ndikasvika kuno kwaTigere dzinofanira kutegereka dzibve paWhatsApp dzisingabvimbe. Dzinoita zvese dzinofoneka dzinotaurika futi paWhatsApp asi ndanga ndichifunga kuti mukawana anokwanisa kuti nditaure naye kana parunhare sematauriro andinongoita nemi mesi kuitira kuti vanozonzwa nyaya iyi vasaonekwe zvekuverenga asi vaite zvekunzwa semanzwiro avachangoita. Kuti vanhu vanyatsonzwa kuti aiwa iyi mhuri yekwaMuchechetere iri kupawo divi ravo vanhu vachiziva kuti nyaya yedu yava ipapi. Okay baba. Saka tinoshanda sei chiri kuitika nyaya dzedu dzanguti zizi chii chiri kuitika asi ndindoendawo nekuti betserawo kuti muhuri mativi ose. Okay baba. Panyaya iyoyo yevana patikambotaura nevamwe toti baba kana kuti sekuru Mvurumu vakatsanangura vakati patakataurirana padare vakadudza kuti mapurisa akadudza kuti aiwa mabusinessmen ari kutaurwa munyaya iyi ari kunzi haasi kutosiya vana vane ruoko mukufa kwamunakadzi. Saka imi ndakunzwawo divi renyu kuti businessmen uyu ariko zvechokwadi here zvakanyatsozvikufamba sei? Kwese vanhu mabusinessmen ari kutozarwa aripo 2 namuzvina maini vechi3 inotara zvinji ndingaboverana kuti zvekuudzirwa. Izvezvirenza zvinobva kuRufatigeri panda ndakamboda tombosumudzawo nhepo dzembotaura zaizvozve iye aripo vamwe vacho wanganyara avana kana ndichitodaura nyaya dzodzi kuti kwemindi vanhu vari kubudira naizvozvi ndezvamuri kuti havatauri kaunti zvingoigona ndobva futi kanipiri ndichitotaura nyaya idzodzo. Ndedzodzi hayi vari kuziva zvavo zvavakaita hawongona kuti vanga vakashanda asi ipapo futi pane kwaTigere pakubuda kuti makohwa iwaya futi. Okay, zviri kunzi kudii panyaya yeKwaTigere? Nezvinhu havana kupondiwa kutaura kwavari kuita vakarwa nezvinhu. Vari kutaura ndevekwaTigere here kana kuti ndevekwaMvurumu? Ndadzibata dzaita mbiri kuti kwaTigere Okay.
izvezvi tongozoenda awa ndiende pamagrosa ndinotsvaga wekwati tiri maona okusaidi andida pakuda kuhwa zveuya akangonzafu maakadididi because makuhwa futi ari kutiudzawo zvimwe pamusoro pemunhu iyeye akashaya kwatigero saka toda kunzwa kuti zviri kuzobatana papi saka tikataura nemhuri yavo chaiyo vanokwanisa kutipa divi rakanaka. Chokwadi nokuti hai girlfriend one iyoyo chokwadi regai ndizvipe nguva yekuenda ikoko pawo nditsvage munhu one two anotomutaure naye ndisipa hangu chero ndiripo. Okay baba, pane zvakare vamwe vanhu vari kutifonera vachiti iko zvino kumhuri dziri kunzi dzine ruoko pakufa kwamunyaradzi vari kuona zvimwe zvinhu zvatingati zviri mysterious mukurarama kwavo. Hanzi vamwe vari kungofa zvisinganzwisisike kune zviri kuita. Saka ndada kubvunza kuti imimi semhuri iri kunangwawo panyaya idzi tisati taziva chokwadi kudai, pane here zvati zvamboitika mumhuri menyu sofa? Mwanama hakuna kana chakaipa, tigere tiri kutorarama bhori, hapana kana nemadziungu nematodziwa, hapana kana chakaipa chatiri kusangana nacho. Chiri kuratidza kuti pane zvakaitika kutaura chokwadi mwana wamai. Hakuna, tigere nemhuri dzedu iko pamba makasvikere kunoku. Takasvika, handiti tisu takatotora nhamba idzi tikakuonai nemukomana uya ainzi ndiye akaponda tikatotaura nemi murodhi so. Tine kombi tichitoya kumba straight ikoko. Kubva ipopawa dedota chokwadi kusvikana nhasi hatina kana chakaipa chatiri kusangana nacho semhuri yedu, ende hapana kana rutano zvinhu zvaneta zvadai tigere isu totongosvikanawo kuti ko zvave nyaya zvave pati kwamuchiti hakuna chakadaro. Makuvakatohuda kwahe nonzi kwazvinyuchi honye chii kumba kana kudai haipapo tingarererane nhema, hakuna zvakaita saizvozvo. Hakuna hatigere mwana wamai, hatigere zvedu izvezvi izvo tinobvawo kurufasa hapana chakadaro. Haichokwadi. Aiwa, tinotenda baba nekutipawo divi renyu. Iko zvino vanhu vakuzivawo kuti divi rekwava muchechetere vari kuti kudii. Hosanga chimboedza kukubata ipesa apa asi nhamba dzenyu dzakanga dzisiri kuita through. Asi tinotenda. Chokwadi isu tikangotanga kuenda kumabasa asi kuti tinongoshandawo munhu akaremerwawo nemutoro wakwa. Iye acho futi atonzi akaponda mwari akatomukomborera akatoti wo zvinoona mwari wake zvatisingakwanisa kutaura nekumusati zvose. Mukomana uya watakasangana naye uya. Ndati mukomana uya watakasangana naye ndiye akaitirwa zvimwe namwari wake. Mwari wake weduwe enda kato repafadza utenzo kana kuti saka ndidzo dzinepo dzaingotisi mutomo mumusha idzi. Aiwa, tinotenda baba nekutipawo divi renyu. Hello. Hatigere zvedu kuno awa ndimbosuka kumagrosa ndikutsvagei katigere kudataira nawo. Aiwa, maita basa baba. Hatinezvepete. Tinotenda. Ava ndibaba vamuchechetere vari kutsanangurawo kuti aiwa vanhu vari kutaura kuti kumba kune honye kwazoita nhunzi kwaitika nyuchi maererano nemutumbi wamunyaradzi wakaisiwa pamba pavo. Vari kuti aiwa isusu tigere hakuna zvakadaro, ende mukomana wacho aipomerwa kunzi ndiye akaponda. Mwari vakamitirawo zvimwe zvinhu tizosangana mumaprograms anotevera. Regai tigonzwawo mhuri yekwatigere tichinge tapiwa nhamba kuti tinzwawo kuti zviri kubatanidzwa papi nyaya yemhuri yekwamuchechetere kwamvurumu nekwatigere zvaakubatanidzwa papi. Tinge tawana nhamba tichakuzivisa zvinotevera. Maita basa baba. Alright baba, maita basa. Sly Media TV, building bridges.